Kulienti zviri sei? Ya, ndiribo inini ndamuka zvakanaka chaizvo. Zvakanaka zvese zviri kutaurwa nezviri kuitika nevanhu. Asi unozviziva kuti hanzi chakanaka, pane chakanaka panouya chakaipa, ndo zvakataurwa nevakuru vedu vekudhara. Isusu hatina rimwe voice, tine voice one. Ende hatina rimwe word, tine word one. Hatina imwe view, tine view one. Hatina imwe focus, we are focused on one thing. We are focused on one thing only. Revolution. And revolution yatinayo revolution yedu isusu. Revolution haisi yavageza. Revolution haisi yavasaruwaka. Revolution haisi yavamudzingwa. Revolution haisi yangu inini. Revolution haisi ya comrade upi kana upi zvake. Revolution ndeyedu tese, newe iwe Kulienti, revolution ndeyako futi. Nekuti revolution ndeye vanhu. Revolution ndeye vanhu vakabva ku MDC. Revolution ndeye vanhu vakabva ku CCC. Revolution ndeye vanhu vakabva ku ZANU-PF. Revolution ndeye masoja. Revolution ndeye mapurisa. Revolution ndeye manesi. Revolution ndeye madoctors. Revolution ndeye mateachers. Revolution ndeye vanhu vane mazita nevasina mazita. Revolution is also belong to those who are unborn yet, vasati vazvarwa izvozvo. Ndo zvakaita chinhu chinonzi revolution. Ndeye kuzvitonga munhu pachako uine simba pamusoro pezvauri iwewe kusvikira munyika yako yaunogara. Ndo chinonzi revolution. Haisi nyaya yekuti zvinopiwa zita remunhu kunzi Mudarageza kana kuti iwe tiudze izvi kana kuti uyu ngaatiitire izvo. Revolution haisi ya comrade Nelson Chamisa. Haisi ya comrade Ostalos. Revolution haisi ya comrade Sikala. Revolution haisi ya comrade Biti. Haisi ya Muliswa. Revolution haisi ya Mnangagwa. Revolution ndeye muZimbabwe ni wese. As long as munhu akabata chitupa chine title yekuti he is a or she is a Zimbabwean citizen, munhu iyeye, he or she belongs to revolution. Kutaura chokwadi, ndo inonzi revolution yatakatanga isusu. Revolution hairambidze vanhu vaimboituka. Revolution hairambidze vanhu vaimboipandukira. Madifferences ndizvo zvaanoita kana mudare chaimo munopopotedzanwa. Dzimwe nguva kana muri mukoti munotombonzi silence in court, uchinzwa jaji achirwera chisando chiya chekuti pam, choita noise iri loud kupfuura noise inenge yakuitwa nevanhu. Zvinenge zvichireva kuti panenge paita controversy. Saka vanhu vanenge vakutanga kuita disordered kusvikira pakutaura vachizokonzera noise. Saka ndizvo zvakafanana nekunetsana kutukana kwatiri kuita tese murevolution. Revolution ichoice yemunhu kuti uri kuda here kupinda mazviri kana kuti hausi kuda kupinda mazviri. Asi chinangwa cherevolution ndicho chatinoda kungoramba tichidzoka tichitaura panapa, ndechekuti revolution iyi takaiitira kusunungurwa kwemunhu wemuZimbabwe wese. Zvirema nemapofu vanofanirwa kuva nekodzero. Vanorwara vanofanirwa kuva nekodzero dzavo dzakazara. Varombo vanofanirwa kuva nekodzero dzekutosimudzirwawo. Vapfumi vanofanirwa kuenderera mberi vachivawo nerudo kuvarombo kuti nyika ifambe. Ndo zvinhu zvatiri kutarisira murevolution.
vatungamiriri vanenge vari vatungamiriri vanofanirwa kuziva kuti havasi kutungamirira mhuri dzavo, vanofanirwa kuti vatungamirire nyika. Vanofanirwa kumeka sure kuti zvinhu zvese zviri well balanced munyika, hapana munhu ari kuchema. Ndo chinangwa chevanhu vanonzi vanogara muparliament, vanoenda kumapolitbureau meetings, vanoenda kumaconference meetings, aone chichi zvinenge zviine chekuita kana kuti musoro wenyaya uri revolutionary. Hazvifanirwe kuti zvitore masides. Saka tichiti revolution yedu isusu takaibuilda out of vanhu vakabva mumasides akasiyana siyana, maoppositions nemarudzi akasiyana siyana. This revolution doesn't belong to Shona people. This revolution is for Ndebele people. This revolution is for Binga, Tonga people. This revolution is for all the people in Zimbabwe. Because the Zimbabwe ndeyavo, ndo varidzi veZimbabwe iwavo. Those people are Zimbabweans, are all Zimbabweans. They deserve to be free in their country. Saka tinoda kuti tinyatsokuzvisvitsa zvakanaka mune vanhu before 31st March. Before 31st July, sorry. Nekuti kwatakuenda chinhu chedu chakuda kuibva. Saka tinoda kuti vanhu zuva racho risvike vachiziva. Tinozviziva kuti kune vamwe vanhu vakazvarwa zviri inborn mavari kuti ndiana tinhira dzirwe. Havana kana chakanaka chavanomboita, chavo ndechekuda kuokera. Asi kana paine chinhu chinenge chaita kana kuti zvinhu kana zvaita, vanozotanga kuzoda kumira. Saka kune mikono inorarama nekuda kudya pamusana pekutaurisa. Vanoda kutaurisa stereki vasingaratidze side. Saka magariro avo hatigone kuvarambidza kana kuvatuka. This is not the time. And it. Saka revolution yatinayo kubatana kwevanhu vemuZimbabwe, kubva kune vanhu vekuzanu PF kusvikira kune vanhu vane maparties ese akaparara, nemaleaders ese ari munyika yeZimbabwe, vanofanirwa kuzviziva kuti ivo vanotodiwawo murevolution. Asi chandoda kuti nditaure ndechekuti revolution iri kutungamirirwa nevanhu vemuZimbabwe. Vanhu vari kutambudzika vemuZimbabwe ndivo vakutungamirira vanhu vanga vari kumberi vanga vaine zvigaro. War veterans tisu taakuvatungamirira isusu maZimbabweans. Because since 1980 up to now, vanhu ivavo havana kana chavakambotigadzirisira. Saka izvozvi, it's now their turn to listen to us. Zvese zvamuri kunzwa zvichitaurwa navageza zviri kubva kuvanhu, zviri kubva kuzvido zvevanhu, ndo zvavaitaura. Now War veterans vari kusubmita kuvanhu, kuvana veZimbabwe kuti no, vana veZimbabwe imimi leaders, isusu tichiwati futi as well, leaders on your roles. Handitika vane maroles avo ekuti leader, isusu tine role yedu isusu inonzi revolution yekuva leader, yekudeclare madeclarations edu ati ezvatinoda isusu munyika. Then iwo must follow. Hapana kana kuti hanzi vanoda here kana kuti havadi, vanofanirwa kutevera. Nekuti izvozvo zvinovamanikidza nekuti teni yavo yekutaura yakapfuura. Izvozvi, it's now our time sevana veZimbabwe. Hatichadi kunzwa zvinhu zvavakati introducira kuma 1980 kwavaimbotitaurira pamusoro vachitikonzeresa kuti vanhu vaite maparties akasiyana siyana, maopposition nemachichi, vachititambisa bhora risina mweya, vanhu vachiita basa rekuurayana nekuvengana mumafamilies. No more chinhu chinonzi party, ruling party and opposition party as from now. Izvozvi, we are the revolution. Hatidi kunzwa zvinhu zvinoti separata isusu sevana veZimbabwe. Tiri macousins tese takaita sezvatakaita izvi. Hakuna munhu ane bloodline isiri foreign. Hakuna munhu ane bloodline isina kana munhu akambopindawo muhondo. Saka hatidi kutyisidzirwa nekuti baba vangu vakanga vari mujibha, vangu baba vakanga vari muwar veteran, vangu baba vakanga vari this kana kuti ndiye akanga ari nationalist munguva yehondo, kana kuti akanga atori apolitical commissar munguva yehondo. Izvozvo hatisi kushandisa mainformation iwayo,
takazvibvisa munyika yeZimbabwe, hatichada kunzwa nyaya dzehondo futi. And izvozvo kana maWar veterans akuzviziva kuti hatichashandise nyaya inonzi hondo munyika medu isusu, hondo yakapfuura. Hakuna munhu akabata pfuti, saka we don't want to hear any nonsense about going to war. Hatidi kana kuzvinzwa kuti hanzi munhu akazorwa hondo kana kuti comrade akarwa hondo. Hatichada kunzwa word rinonzi hondo as from now, kutaura chokwadi. Kuenda kuhondo ndinogara ndichitaura kuti haizi mhosva. Kuenda kuhondo, makaenda kuhondo, vakaenda kuhondo nekuda kwekuti nguva iyoyo ndimi makanga muripo, ndimi makanga muine simba. Izvozvi zvinawo simba tisu taanaro isusu sevana veZimbabwe. Tine nzira dzakanaka dzitori nani kutopfuura zvekuhondo zvamakaita izvozvo. Toda kuti tikuudzei manje nelanguage yamanga musingafarire imimi, nhasi toda kuti tiitaure panapa. Tinogona kuzviita nenzira dziri nani zvisinei nehondo mukati. Tinongoramba, tinongoresista. Saka resistance yedu isusu tinototangira panapa kutotaura tichibuilda revolution yedu, tova strong, tobva tabatana pamwe chete, tobva taramba kuti hatina chinonzi president so far as for now kumeso kwedu. Saka hapana munhu anofanira kuti auya achizotitaurira kuti ndi president weZimbabwe. Never. Hakuna anokunzi president weZimbabwe. Nekuda kwekuti isusu president weZimbabwe takamuramba, takaramba president, hatina president muZimbabwe so far. Vanhu vakaita mavotes, vaita mavotes for many times, vakaenda kumavotes vanhu vakasarudza maleaders avo. Tinotori nemamwe maleaders akatozosvikira pakufa. Saka enough is enough. Zvekuti hanzi isusu tizonzi hey, itai mapolitical parties toda kuti muite mavotes. Isusu mavotes atakuita ndeekusarudza maindividuals evanhu vanonzwisisa vanoda vanhu. So maleaders atinosarudza isusu vanhu vanomiririra zvido zvevanhu. Vanhu ivavo vanenge vaine masimba. Hapana anenge achiti inini ndakaiswa muparliament neuyo. Hapana anenge achiti dai pasina uyu ndingadai ndisina kugara panapa, ndingadai ndisiri minister. Vese vanenge vachizviti inini ndine simba neposition yangu nekuti ndakaiswa nevanhu. Ende tisu tinenge takavaisa isusu. Izvozvo ndo zvandoda kuti nditaure. Ndo chinangwa cherevolution. Zvekuti munhu akaona kuti zvaitwa zvamurwadza, obva ada kutanga kufoma kachikwata kanenge kachinzi kari kuda kupikisa zvinenge zviripo. Munhu iyeye tinenge timutora semupandukizi, an enemy of the country, enemy of the people. Hatidi kana such a group inozofomeka ichitaura kuti hanzi isusu pano tiri kurambirana nezviri kuitika, saka tiri kuda izvi. Tiripo nekubvumirana nekuonesana pasina munhu anenge achidzvanyirirwa kubva muparliament kusvikira kumacitizens ese. Now it's time to rise vana veZimbabwe. Saka inini ndiri kuya panapa ndichisimbisa mazwi erevolution ese ari kutaurwa. Comrade Sarwaka, thank you very much. Mudhara wangu excellent, makaita basa mudhara. Thank you papa. Ndinofara chaizvo kana ndichinzwa muchitaura. Kune vamwe vari kutaura zvavo vachituka, we don't have time for you. Muchituka mudhara geza. Hatina kana time yekutaura nezvenyu. Isusu tiri kutoenderera kumberi nerevolution. Nekuti musi wa 31 July tinoda kuti vanhu vakwanise kupinda mumastreets. Hatisi kuita mastayaways. Hakuna mashutdowns kana chii. Mazita evanhu takapiwa ese akasubmitwa. Evanhu vaitaura pamusoro perevolution iyi nevakanga vachitumwa kuenda kunopa vanhu mari. Tinawo mazita enyu. Ndinoda kuti ndikuudzei kuti chimbomirai kuita zvinhu zvamuri kuita izvozvo nguva ichiripo. Nekuti isusu toda kuti tikanganwe nezvenyimimi nekuti tine zvakawanda zvekuita.
mazita evanhu vaitungamirira vanhu vese takapiwa tinawo, vachidisrupta revolution. Mamovements ese atakaita, mademos nezvese tinawo. Saka regedzai ndikutaurirei kuti zvinhu izvozvo zvikaramba zvichienderera mberi, hatina vamwe watiri kufokasa nawo kunze kwenyu imimi. You are going to face the consequences of your actions. Daukudzai chokwadi. Before 31st March ndini ndakatombopromisa ndikati vanhu tichakuvingai zviri individual, muchamirira nyaya dzenyu in personal. Muchiri kuziva mazwi angu andaitaura panapa, vana veZimbabwe. Nyaya iyoyo haina kupera. Uyo mufesa anonzi Mutamba, uyo mudhara uyo, achakuwadzisa vana vevanhu, achakuwadzisa vana vevanhu, ende iye achakuwara, achazomhanya zviri legendary zvekuti hatide kana kuzombomuona, zvekutozotsvaga musoro wake. Kutaura chokwadi, hatigone kuti tirambe tichimiririra tsvina dzakaita sedzatinoitirwa naMutamba dziya. Hakuna musoja kana mupurisa wekuti kana vanhu vazvifunga chaizvo anowana pekutangira. Backup yerevolution iri muvanhu, nekuti ivo vanhu vacho ndivo backup. Backup yemasoja ikashayikwa kuvanhu, backup yemapurisa ikashayikwa kuvanhu, tikaresista masoja, tikaresista mapurisa, ivo masoja acho vari vanhu, nyika inenge yatova divided. Izvozvo zvinhu zviri serious, zvine maconsequences are very dangerous. Hapana munhu anoda kufa, even kana musoja hadi kufa, zvekuti wakatrenwa hazvireve kuti unoda kufa iwo. Saka hakuna munhu anoda kufa, zvekuti uri mupurisa hazvireve kuti unoda kufa, nekuti iwe hauzofa. Mutamba achidya achiguta kumba kwake kune mukadzi wake. Saka you need to be very much careful, vakomana nevasikana. This is revolution now. Haizi nyaya yevamwe vanhu kana kuti zviya zvekutumwa kunzi endai muno disrupta movement iri kuitwa mumastreet, muchizodai so muchizodai, endai mundomisa strike iri kuitwa. Hatisi kuita strike isusu. It's a movement, revolutionary movement ndio irida kuitwa. Saka you need to be very much careful, vakomana nevasikana. Asi Mutamba, this time is not gonna be on your favor. The thing is not going to happen on your favors. Zvinhu zvakatenderera wakatipa experience. Izvozvizvi tinoda kuti patinenge tichifamba, kana nyoka yemabhunu asati abuda, kana vanhu vasati vabuda vese vamakasungira politics, movement iri kutanga musi wa31 ende haisi kuzomira. Tinenge tichidhimanda zvinhu zvese izvozvo. Toda kunzwa kuti nyoka yemabhunu nyaya dzake dzawithdrawa with immediate effect. Toda kunzwa kuti vanhu vese vakasungirwa mapolitical issues vese, yes, and act of political persecution, toda kunzwa kuti zvese zvatova seized. Tinenge tichidhimanda with immediate effect. Saka we are going to come very furiously, nekuti tine nyaya dzakawandisa takaguta and takachaja. Tine enga iri matiri isusu serevolution yekuti musatitume kuti tizoita zvepressure nemi nekuti hamumbofa makatigona. Hatichada zvekusenzeswa kuti kune ZANU-PF. Vazhinji vedu tanga tiri maZANU-PF youth. Hatidi zvekusenzeswa kunzi tiri MDC. Vazhinji vedu takanga tiri MDC youth. Hatidi kunzwa izvozvi pachitaurwa nezvenyaya yekunzi CCC. Vazhinji vedu takanga tiri CCC youth. Izvozvo zvinoita kuti vanhu vatadze kubatsirana in the name of parties. I want to also thank Comrade Nelson Chamisa. Vakabuda pachena vachitaura vachiti hakuna party inonzi CCC yandiri. Vakati handina party yandiri
yandiri kuzouya ndichilidha kwamuri kana kuzointroduce. I'm not going to launch any party as from now. Vakataura Comrade Nelson Chamisa. Saka vanhu regedzai kufamba nemazita emaparties. Mukangotaura mazita emaparties zvinenge chireva kuti ndimi maenemies evanhu. Tinotora mazita enyu tinogara takaaisa paside. Nekuti yanguva yekuti tidhile nevanhu vasinganzwisise munyika. Nekuti tikaramba tichikuchengetai imimi, hazvina zvazvinobatsira kuti bhazi riite accident nekuda kwekuti dongi ramira pakati peroad. It's better to hit a donkey and save the people. Saka you need to be very much careful. Vanhu vese vari kuuya nemazita emaparties. Nekuti Comrade Nelson Chamisa also confirmed that handisi kuzouya ndichizolauncha a new party, musanyeperwe. Ndo zvaakataura nemuromo wake. And he also said, inini handina kubuda mupolitics. Makanyeberwa nani kuti ndakabuda mupolitics nekuti ndakabuda muCCC for some reasons. Achibva azvitaura. Saka izvozvi everybody has to be noted kuti hakuna munhu anouya achizotaura nyaya dzemapati achidivide mazita emaleaders, nekuti vanhu vese ivavo vari kutungamirira vanhu nevatakasarudza nevari pamberi nevagara vari already musystem, vanhu ivavo vari kutaura kuti tamo vanhu kusiya kwaMunangagwa nezvigananda zvake. Saka haisi nyaya yekutuka Comrade Chiwenga, haisi nyaya yekutuka Comrade Bombshell Geza, haisi nyaya yekutuka Comrade Nelson Chamisa. Now no, we have to stop that. Inyaya yekupinda murevolution, nekuti Sarwaka akataura akati uri kufamba nani kana usiri murevolution. Geza akataura akati uri kufamba nani kana usiri murevolution. I also said the same. Uri kufamba nani kana usiri murevolution. Hakuna munhu anoexpecta kuti ndichararama zvakadaro kana Zimbabwe yakamira zvairi izvi. Ngatiregedzei kunyeperana. Saka we need to be very much careful pane zvinhu zvatiri kufunga kuti tinogona kuita kana kuti takangwara. Vana veZimbabwe nyika inorwirwa. Nyika haiunzwe naAchamisa. Vana veZimbabwe nyika inorwirwa. Nyika haiunzwe navaGeza. Vana veZimbabwe nyika inorwirwa. Nyika haiunzwe nemasoja. Vana veZimbabwe nyika inorwirwa. Haiunzwe navaChiwenga. Vana veZimbabwe nyika inorwirwa. Nyika haiunzwe nemapurisa. Vana veZimbabwe nyika inorwirwa. Nyika haiunzwe naTendai Biti kana naDouglas Monzora. Vana veZimbabwe nyika inorwirwa. Haitengwe nemari sezviruda kuitwa naWicknell Chivayo nakuda Tagwirei naScott Sakupwanya neshamwari dzavo dzese. Hazvisiri izvo zvinoitwa nyika izvozvo. Nyika haiiswe mumaoko mevanhu vatatu kana mumaoko mevanhu vashoma nekuti ivo vane mari kana kuti vakachenjera zvekuba. Nyika inofanirwa kugara iri mukati mevanhu. Ndokuti vanhu vave nesimba rekudhifenda nyika yavo. Ndokuti munyika muregedze kuita nzara. Ndokuti munyika muregedze kuzoita zvimiro zvakafanana nezvatiri kuona zvekuti vanhu vanosvika pakuchembera asina panonzi ndepake. Munhu anobviswa munzvimbo, vanhu vanoevacuatwa munzvimbo dzavo dzakasiyana siyana dzavanga vaine makore akawanda vachigara in the name of pawanikwa chicherwa zvisina benefit kwavari. Hazvisiri izvo zvinoitwa munyika. Saka nyika inorwirwa vana veZimbabwe. Vanorwira nyika yacho tisisusu macitizens ayo, kwete masoja nemapurisa. Masoja nemapurisa isecurity.
vane mashandiro avo, harizi basa ravo rekurwira nyika. Nyika inorwirwa nesu. Muhondo yeminda kuti ivhu ritorwe kubva muvarungu, mapurazi achitorwa aya, vanhu vakazviita zvinhu izvozvo panga pasina masoja nemapurisa. Handisi kuti that move was correct kana kuti was wrong, ndiri kutaura zvinhu zvakaitika. Muhondo yechimurenga, hondo yakarwiwa nevanhu vanonzi magandangavo, vakanga vasiri masoja. Masoja aiveko egovernment, asi vanhu vakarwira nyika. Ndiwo mawar veterans atinawo nhasi, ana Comrade Bombshell Geza, ana Chiwenga, naiwo ana Munangagwa vachiona, ana Chris Mutsvangwa. Vanhu vakarwira hondo, vakarwa hondo iyi vasiri masoja. Ende havana kumbobvira vakava masoja munguva yehondo kusvikira vahwina nyika yavo. Vakanga vari vana veZimbabwe, macitizens eZimbabwe, vakabatana. Zanla neZipra zvaireva vana veZimbabwe. Those people were Zimbabweans. Zipra forces and Zanla forces, they were Zimbabweans. Children of Zimbabweans. Children of Zimbabwe. Ndo vanhu vakarwa hondo. They were not soldiers. So don't expect soldiers to bring the country back into your hands. Please, ndinokumbira kuti musamborota upenzudzo. Nyika inorwirwa nemimi, ndimi varidzi vayo. Saka ngatibatanei tipinde murevolution, tirwire nyika yedu. Ngatisiyanei nenyaya dzekuti vachamisa ngavatitire opposition party. Vachamisa vakati zvinhu izvozvo zvakapedzesa vanhu, vanhu vakafa vakawandisa. Tiri kuchema ana Pastor Masaya. Tiri kuchema ana Mo Blessing Ali. Tiri kuchema ana Itai Dzamara. Na Patson Dzamara akazoto munoziziva here kuti Patson Dzamara akainjiswa injection. Akafa ava kurwara. Tiri kuchema vanhu vakawandisa. Vamwe ma-ex-convicts vatisingazive nanhasi. Even Job Zikala, he repeatedly get arrested. Achida kusunungura nyika single-handedly. Sezvaitarwa nevanhu kunzi aiwa iwewe tokumbira kuti iwewe saka iwe zvawazodaiso wazoita sei. Wiwa akaita zvinhu zvaanoita, akakupai example yekuratidza kuti ndikamira ndiri ndega inini handina chandinoburitsa, asi tikabatana. Saka ndinoda kutenda Comrade Job Zikala, basa hombe ravakaita kusungirwa isusu tichitaura zvatinoda tiri kunze, mabloggers vachibloga vachitoita mari kutodya nenyaya yekuti Wiwa ari muprison, family yake mukadzi nemhuri vachitambudzika vari kumba kwavoko pasina munhu aivaona. Wana Comrade Nelson Chamisa vakarambidzwa kuenda kunofambira Job Zikala, iri nzira yekuda kuseparata vanhu, ende vakazvigona. Job Zikala akabuda asina chokwadi kuti zvino hama dzangu dzandaifamba nadzo makanga muri kupiko, inini ndiri mugomba reshumba. Something zvinhu zvakatozototora nguva kuti akwanise kuzvinzwisa kuti ndizvo zvakanga zvichiitika. Munozviziva imi Comrade Nelson Chamisa vachienda kujeruko vakarambidzwa kuona Job Zikala, asi vamwe vanhu vaienda kunomuona sezvado, asi nekuda kwokuti he was Chamisa vakamurambidza, nekuda kwejudiciary iri captured. Saka ndiri kuda kuti nditaure kuti ngatiregedzei kuda kunyepedzera kuzungaira tichiti vageza itai kuti zvinhu zviite so, itai kuti zvinhu zviite so, isusu tichizviziva zvedu kuti tisu tinogona kuzviita zvinhu izvozvo. Tisu tinogona kuzviita zvinhu zvese zvatiri kutuma Chamisa izvo, zvatiri kutuma Skala uyu, nezvatiri kutuma vese ava vari kutaura, zvatiri kutuma even kana Chiwenga wacho cheche, titi vipi tiitirei izvi, tisu tinozviita isusu. Why izvozvi tichida kuti titume vachiwenga isusu kuti hanzi tiitirei this, tiitirei that? Why tichida kutuma vaSibanda, Philip Varelo Sibanda, kuti tiitirei izvi, tiitirei izvi, isusu tichizviziva kuti tisu tinofanira kuti tichizviita?
nekuda kwokuti kana tisiri organized ndipo pamunozoona tichitanga kunyebedzera kuzungaira inyaya yekusava organized. Asi kana tiri well organized chaizvo, we don't need Philip Varelo Banda kuti atitungamirire isusu kana kuti atipe masoja ekuita sei. Nekuti kutaura chokwadi harisi riro basa remasoja. Mapurisa basa ravari kushandiswa harisi basa ravo. Saka tinogona kutodhila nawo zviri very precisely. Kana tikabatana taakuda kuti tizviite, nekuti isusu tisu vanhu vacho vanogona kudhila nawo mapurisa kana taona kuti vakuzotijairira kutidheerera kusvikira pekupedzisira tinodhila nawo zvakanaka. Zvisina kana need yaani kana kuti yearmy kuti ipindire ichisevha mapurisa. Izvozvo zvinhu zvese zvamuri kutaura izvi, mese muri kukumbira tibatsirei vaSkala, tibatsirei vaChamisa, tibatsirei vaChiwenga, tibatsirei vaChamisa, tibatsirei vaGeza. Aiwa, isusu tisi tinofanirwa kuti tiite, ivo vachiona. Nekuti ndati nyika inorwirwa, hairwirwe navaGeza. Nyika hairwirwe navaChamisa, hairwirwe navaChiwenga. Nyika hairwirwe nemasoja, hairwirwe nemapurisa. Nyika hairwirwe nemaleaders, inorwirwa nesu varidzi vayo. Ndosaka muchiona tichiuya panapa nemazwi erevolution, tinenge tichida kuti vanhu vazive, nekuti vana vembwa havasvinurirane munguva imwe chete, sezvaitaurwa naComrade Bombshell Geza. Saka we need to be very much careful and we need to be very strong kana takuda kuita zvinhu zvedu, kwete kuti tinyeperwe tichinyeperana. Kunyeperwa kunzi aiwa taurirai Geza wenyu akutungamirirei tione kuti muchaita sei. Muri kunyeberwa neZimbabwe. Munguva yehondo Geza naChiwenga naye Mnangagwa wacho naMutsvangwa avo vakazviitira zvinhu zvavo vega, havana kutungamirwa nemumwe munhu, havana kutungamirwa nevanhu vakatopinda musango zviri physical. Saka isusu hatisi kupinda mumasango, tiri kupinda mumastreets. Tichasvikira pakuenda kuState House netsoka, tisina kana pfuti dzatakabata kuuya kutaura masoja kuti tauya kuzobvisa president. Chero vakada kutaura zvavanoda kutaura, tichawataura kuti this is not the time guys yekuti mutitaura kuti mutemo wepanapa so far hapasati paane mutemo, nekuti munhu ari imomo haasi pamutemo. Saka hamukwanise kuti mutimise imini, nekuti munhu ari muState House umu haasi pamutemo. Saka tauya kuzomubvisa munhu asiri pamutemo. Saka masoja please, hatisi kuda zvekunetsana nemi, ende tinenge titori mob inenge iri in numbers. Ndo kurwirwa kunoitwa nyika, vana veZimbabwe. Musanyeberwe kunzi hanzi Chamisa wenyu ngaaite futi zvekudaiso nekudaiso. Zvigananda izvo zvinobudisa mastatement iwayo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Isusu tisu tinobatana. Ndosaka takaparadza mapolitical parties. Ndosaka Nelson Chamisa akasiya zvemapolitical parties. Ndosaka muri kuona war veterans ese akabuda munyaya dzekusenzesa political party. Vakauya vari war veterans, vari maZimbabweans. Saka nyaya ndeye maZimbabweans. Hatichade kunzwa chinonzi party as from now.